your boy General Al Akem Pandi Pochonke. Just see isusu tiri magandanga mawari ya masense making matate guru kotari nona nezvekuwatisa vanhu mumasting was stuck there nawana nemtoy how toy how toy toita zvemfiri mundinenge sikha hatina airtime saka takapipa toy how toy how mari yakasviba kunge vanhu vekusenegal hatina zvinamira semombe yakadhibha imba izvenyu asi musatomoke kana makuendaendai musanonoke kwirai makomo asi musakoromoke ndarova zvimabob mali kuti tiambuke ndiri rasta handingarombere mbatya kana kupenga zvekusvika pakudya matatya havasati vatiziva tiri andakafa vari kuzvitiyana mambo vachatonga tafa ndinenge sikha saka takapipa mari yakasviba kunge vanhu vekusenegal hatina zvinamira semombe yakadhibha pavari kurwira kupinda manja panado vakurwadziwa neskiri vapeima panado obva changobuda semanyengedzo pwere manzi yezviwitsi ngavanonyengedza pwere ngoma tarigara tina master echi vane godo vondibvunza muri mamaster echi todzidhadhamura ndandizi todzidhadhamura ndandizi hande toita zvemfiri mundinenge sikha hatina airtime saka takapipa mari yakasviba kunge vanhu vekusenegal hatina zvinamira semombe yakadhibha 24/7 on the block work hard usabeje munhu vachakufunga kana waenda siya wavasimbisira movement one shot big trouble big dig no trouble toy simbisa nemafia koko tinosvika pasina nzira toita zvemfiri mundinenge sikha hatina airtime saka takapipa toy how mari yakasviba kunge vanhu vekusenegal hatina zvinamira semombe yakadhibha toita zvemfiri mundinenge sikha saka takapipa toy how Vance Entertainment.